baba yeBridget, uri kuziva izvo ndiri kukunyepa here iweyo? Yakati ndichindoibaya kudandi ikabva yati kwai password. Ndizvo ndiri kuda kuziva kuti password iyo chinyi, wazwa? Mama, ndozvandiri kutokuudzai zvachona wani, kuti kana muchida kuvhura Facebook account munofanira kunge muine password. Saka kana musina kuisa password yacho account iyo haitovhuriki. Iwe, saka password iyo ndiye muridzi weFacebook chiri. Chinge kwakati kwa iwewe Facebook ndiyo munhu wakatipo kale ndikaenda paFacebook po ndokona kutaura neshamwari dzangu dzekuchikoro idzo ndakafunda nadzo kale kale. Ndizvo bana vana mai. Mama, ndizvozvo hazvo. Kamu, saka password iyo mbani? Mama, password zvakangofanira kuti mune garden renyu handiti. Saka kuti musapindirwe mugarden renyu nembudzi kana mombe handiti munoisa mupako here for security. Ndazozviziva manje. Saka chireka ndikupe foni yangu iyo nditire Bridget, ndoda zvinondinetsa baini. Nhai mama, asi mukukanganwa kani kuti kwamutoko kuno network inobatika kugomo uko. Saka inini hangu asikana simba rekuenda kugomo uko handina hangu. Iwe ndikuda network baini, ndinoda kuti undiisire Facebook chete mufoni mangu umo. Wobva waisa profile picture yangu. Mama, kuti tito-operata anything chine chekuita neindaneti panotoda network. Inga ndakamboedza kukutsanangurirai wana asikana. Plus picture ramurida kuti ndiisero mama hariti. Rinonyadzisa mungade kuisa picture renyu shuwa makabata ruva. Mapoza 19 gocha nembe iwayo. Iwe ndiri amai wako inini, wazwa? Inde mujeka mochiwaomo wondisire Facebook yo nyongo. Gore rino zvakaoma asikana. Mirai tigoenda mama. Iwe, ko kana ndichida kutsvaka vatambo muonere yako ninga waboye? Ko varungu vanoboyeka here paFacebook vona iwe Bridget? Kana varungu vari kuwanika paFacebook pachiona mangu mafunga kuita sei nhai mama? Macommunities aya akatosiyana mama, manzwa? Community yevarungu neyedu isusu it's different. Zvakangofanira kuti isusu tiri kuno kwamutoko, varungu vari kuPhiladelphia. Munofunga kuti tinovawanira kupi? Ndichazvizivawo baini izvozvo. Iwe ita ndipinde paFacebook chete. Pino ndichatoona lingisa ishamwari yangu aripo kana pedzi kodhumaira kuti chinenge chiripo nemakamwe achene vana maika Facebook. Iwe wakuda kunyeba manje. Chii chakadaro ichochocho? Zvakamboitika kupi izvozvo? Ndimi vanhu vanozotikuwadzisa patakudedza kwakasabhuku tichinzi tiri vapanduki isusu. Abe, uyaziwe bowe. Ndikutokunyepa kamuneyo. Iwewe manje uri muno mbukure kwachidhawani manje. Ndiwo ungaone munhu ari kunze kwenyika uko. Iwe Ingiribetika, kana waguta doro enda unorara shamwari. Wanzwa ka? Usade kutamba nesu panapa. Iwe, nyongona yako wazwa ka? Usarambe bochindipikisa ndichikunyepa izvo ndikukunyepa panapa. Unoziva Harare iwe wakaiona. Ndati Facebook ndotora nomunhu ari kana kuAmerica uko. Iwori ino. Ukatenda paprofile yache, undoona mapikicha acho kuti uyu munhu uyu. Nai. Kana zvakadaro kakubva ndochisatanist chacho ichochocho. Nekuti munhu akatora picture ari sekuti kwachitsungo uko. Inini ndiri kumutawa uko. Ndozoroona sei? Asi zvinogona kudaro. Nekuti kandiwo maitiro anongoita kaWhatsApp iwayo. Panonyu wakanyanyopusa mari wana Sibinich. Ndozvinokupai kusai kuendesa vana kuchikoro. Handiti mwana wako Bridge mai akaita grade 1 ano 15 years bagore rakaperari. Watosungiwa namapurisa pokari. Wakasungiwa namaringisha yako mupurisa waSabhuku. Usingaendese bamwana kuchikoro. Wagozasa vana wako pabhasikoro uchivadzidzisa wega kumutoo uko. Iwe chere. Iwe, zvikuenda kuchikoro kwemwana wangu kana kusaenda kwake zvine basa rei? Iwe wako wacho zvaakaenda akaburei ikokoko. Ingowani zvaangori koko Harare uko achingotenderera asina kana chai nacho. Masaskamu vanhu. Iwe, nyongono yako iyi. Wangu mwana anokuona bakani. Atori no Facebook bakani ushomori kuHarare uko. Watanga kunyebaka. Unofunga kuti pawakamhara ipapo mwana wako iwe wangaite Facebook manje? Abe, ndikukunyepa kamune shamwari. Ndobhodokerei. Atori no Facebook. Ndiye adotondiso paFacebook po. Ndokona ba zvangu kuita. Asi akati bashandibatsira kuita zvese zvinodiwa ipapo. Buno rangu riri kunonoka kuitaka ndora kutondikanganisa. Deno ndano Facebook ini. Iwe. Asi zvinotoda mari yakawanda. Iye matauriro aiitaka. Aita zvijeba mari yakawanditsa. Zvotieta utambaka ndikaboya kana 200 chaiyo. Anokwanisa kutonditira Facebook uyo. Iwe. Saka izvi zvinotoreva kuti Facebook yacho ina ikaiswa kamufoni mako. Munhu unotokwanisa kutaurana na P-Square kana uyu mani uyu mukoma waparadza imisi. Rhino Messi. Eka, iye chaiyeka. Izvozvo ndiri beidi nazvo basi zvinodaro ndizvozvo. Nokuti nini ndakatomboona ushomoreka ipo aindiratidza. Ndakatona face yomurunga yemo mufoni machemo. Ndakabva ndatomubvunza ndakati mbani ko. Akati kwai mutya friends yache. Saka ndizvozvo zvinodando. Saka ndakutomirira vanhu vaiti vari kuda kupuwa munda kambuku munomu. Vakangoburitsa mari cheteka. Ndotogara ndakwanawo ka paFacebook ipapo. Uno makore manganike iwewe? Ko asi zvine makore anodiwa futi. Yakundotoshomora asati bafona kuHarare kweyo. Asaitiyeka kana makore ako yadarika anokona futi kuitira kataktiki kache wobhadhara kamari kore 10 wotopinda pai wapaona manje. Zvakaoma. But ndichiri kutemwa dzinobva ropa kainini. Aiwa, ndovimba kuti ndinokwana chete.
ticha mboko kamwana kechikoro vakanda shoko tai kusunga sechitoro shati kuvika sechikoro ava ndivo ticha nditicha mboko kamwana kechikoro vakanda shoko butsu kunhuhwa sepafako. Kuya ndakatozoita kamadokwana ndadipai handiti uchiri kurangarira here ndichikulaina kuti mwana uye wamubata wandaiti ndoda kuvhiringidza uya aizve kudai nekudai kapedu pepa tatokonhesa muzukuru waibata ka bhobho pedu pepa ndobva ndadipai ndobva ndatoti ko muzukuru svika padheni waiziya aiwa ndobva katopindira padheni pedu pepa shamwari. Iwe saka watomulaza here mwana uyoyo? Iwe mufanhewe ka iwe mufanhewe gita wei wazvinzwa ka indibva kana uchida kundiendera mberi iwewe ye mira ndipedze kutaura wazvinzwa. Chibaba ko hashandedze idzi saka makameta sei? Wangu mota ichingoisa munhu patrabhabhurasi kudai soka pedu pepe wangu ndakabva ndaona kamota emabhabhurani shamwari ichitongorova red light waibata ka sajeni wakanga wakatogara pastering waitosheedzera kuti iwe paka pasaidi apo asekuru gaya. Hausadaro zviri Sauro, asi kana madinga aya angarwadziwa netaipi yemwana uri kulazwa achona here Sauro? Mufana wamika ndati hauna chawakaona waiziya teerera unzwe mufana wangu mudadipaye ndobva ndajambira pastering mufana wangu ka ndakanorova karavhani pedu pepe mufana wamika ndakatozongorekana ndakubudira pana Julius chinyerere pepe waiziya ndobva ndairova kombi mufana wamika ndakanonanga paCentral Street mufana wami ipapo manje ndopaine yese mufana wami ndobva ndaisumudza futi kombi mufana wami ndakananga pacharge office pepe unoziya office incharge akanga ari papo mufana wamika akasumuka paanga akagara pedu pepe waiziya akarova para mufana wami panga pakaipa mufana. Chembwa handinozvinzwa futi izvozvo kogayaka ndatofa kuti pamwe bedzi rine kana nyaya yakaini nyambisirwa kutondifendera zvako mugenga wangu. Miswa iweyo nzwawa miswa ndambokudzai Sauro kuti feruka kuradha makaita nharo. Mufana wangu uri kuedza kundiudza here kuti feruka yatarova iyaya ye ini ndiri kutoti dragoni kaini mufana wangu. Miswai chibaba nzwama miswai inga ndanyatsokuimbirwa nomukoma wangu Sauro kuti ndatora kakota ketukizi chibaba ndikabva ndanonomikisa nengoma maiziya ndakanonotomfera maiziya netudhiragoni ndoferuka yacho zvechamhama ukunzwa mufana wangu mbomira ndifendera iyoyo. Aizve ko ndosaka ndine chipawapawa naye mufana wami inga pakaipa mahwani mufana wami ko mufana wami chingodira ka mufana wami kaferuka yacho naye mufana wami ndingodhudhudzira pedu pepe waiziya nekuti ndinogona kungoita chikuvindi waibata ka nekuti ndiri kufunga zikuplani mufana wami. Boys dzangu mahwani makatogara zvenyu ipapo boys dzangu ka mahwani kani ko hanziko natsagamana ava muri kuona kuti tsagamane zvamanje ka handisi kana kutomboda kukanganiswa maiziya. Yamana ko rege wakamunwa feruka imi boys imi mahwani zvinhu zvadhakwa boys handi muri kuziya here simbi yeye yatakaona ka yakadhakwa kakubheleko tikabva tabaya naye kakubhesi kwamarangizha musi wesatadhi tikafambira nyaya tese tichichinjana paipai mahwani hanzi yazorangarira ka kuti takaiita yese maiziya saka yatoripota kuna garwe saka pakatoipa baba. Iwe miswa ndiri kukuudza izve hanzi kagarwe ari kutoda boys dzangu akumanaka mapolisi dog andaona kusaidi uko boys naumira fine. Mahwani aya apa pakapa handitomborina kana choice manje apa ndakutosasa nemachinda angu ari mhirika totongorara ndatojoza once ndakaenda maiziya. Iwe une mari inosvika kujoza here wewe kwana wanzwa iwe Oshazi wakati ka mudhara wako ari kumusha ka iwewe amanaka ngatipindei ka murodhi katitonanga kwamutoko izvezvika because tikada kupusa ka zvotidhakwira nhasi. Iwe miswa iwe kubatsira chii chacho jamakaita nachikombera netimu retsinzinya mutoti makangano amanaka boys mukaita zvekupusa ka ngatigare tabaya boys. Yesaya nzweka timu rangu ndiyandakatishuka ri serious maiziya hauteki driving school kugeza maplace timu kana muchinge mazoraga kana muchida lechiti drivers license repapo chairo maiziya tibate isusu veauteki driving school maiziya tokuisa madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine mainstructors anogara akanota badnesi maiziya zvokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zvezve unenge uchiketa zvokuti uchingosvika uchingorodaiso wogotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze maiziya muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe ofisi B2C maiziya uyai titaure kana kuti munongobva womva maiziya panamba dzedu dzanenge sapaskirinazo apo dzo maiziya kana makuuyaka muzazokanga kuti Road Lulu maiziya kana Kokopina tombotomvera namana